The ruling party ZANU-PF has plundered our own country Zimbabwe. Zvatakuona panguva ine vanhu vakuramba mutungamiri wenyika yeZimbabwe vachiti aiwa mutungamiri wenyika yeZimbabwe panguva ine mazodomzo Mnangagwa nepresident wepati yeZANU-PF noti president wenyika. Saka pana mashoko ari kubuda panguva ine atiri kuona kuti aiwa the situation yasiwa iripo panguva inoi right now munyika yeZimbabwe yaita kuti vanhu varambe the current leadership not subscriber olaika woturn on the bell icon tinda paindo yeX yana butiki pamudanyora chiti why is it that 90% of people that attend these events are bodyguards and soldiers? The rest is made up of ZANU-PF militia youths and the sprinkling of villagers who have been bussed and promised a free meal. This is why we say you are the president of ZANU-PF, not Zimbabwe. You store the goats, but you can't hate them. They know their owner. They don't recognize you or have any affinity towards you. So you hate them by force and at gunpoint. Illegitimacy is a case and constant humiliation. That's why you carry your own portrait with you wherever you go to try to convince yourself that by constantly seeing your face with the label President of Zimbabwe, it is somehow true. You lost the election, say, twice. You are an imposter, and the Zimbabwean people treat you as such. You need new leaders. Thomas Kwamdani wanabudiki vanoposta this picture ari kujobu muona era muri kuona achiti aya why is it magathering mazhinji unokwanza mutungamiri wenyika anenge ane mauto security forces ake pamwe chete nemayouths the ruling party ZANU-PF nemavillagers vangonzi uye muzopuwa machikenini emahara zvinozoratidza kuti aiwa panguva inoi mari yekusupporters chaiwo aiwa the ruling party ZANU-PF iri kualeka mbudidza mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi wapinda comment section mere kudza mafungiro enyu so subscribe oleka turn on the bell icon.